Mhuri yeZimbabwe mangwanani akanaka. Tinoda kutenda nezuva ranhasi chiri chishanu patinotenda kuti tese tiri kuitirwa zvakanaka kumativi mana atiri enyika yeZimbabwe nevamwe vari kunze kwenyika. Tinoti Mwari ngavarambe vachikutungamirirai, vakupe simba rekumira zvikuru sei panguva dzakaoma dzatakatarisana nadzo semhuri yeZimbabwe, patiri kufaita neenemi ine mari, ine zvombo, isu tisina chatinacho. Nyika yedu is our property sevana veZimbabwe. Rudo rwatinarwo rwemhuri rwakaiswa naMwari kuti tigadzire a peaceful society. Mwari vakaita kuti Zimbabwe ide runyararo tisina kuziva kuti runyararo irworwo ruchatorwa advantage nevamwe vari kuzviti vakangwara. Ndakaita a very good conversation nema-war veterans nezuro vakauya kuinbox kuseri vachitaura vakati, mwanangu, zvauri kutaura ndizvo chaizvo chaizvo. Isusu takarwa hondo tikapinda mumasango. Vamwe vanga vachiti tiri vamwe vakabenefita kubva pahurongwa hwema 50,000. Vamwe vakati tiri vamwe vakabenefita kubva pahurongwa hwekutora ivhu yatinoti land expropriation. Umwewo pakati pavo ange achiti ndakabenefita 50 hectares dzePRAS, but mari dzandava kunzi ndibhadhare per hectare zvakutoratidza kuti mamwe mahectares achatorwa nekuda kwekuti handidzikwanise. Nyaya yematitle deeds yasimudza bongozozo muZimbabwe, asi ndoda kutaurira vanhu chimwe chinhu chekuti muzive kuti whether wanyarara kana kuti wataura, vana veZimbabwe mukasadzidza kubatana moti nhamo yeumwe hairamwirwe sadza, hakuna kwamunoenda. Kuti dambudziko rinongozova dambudziko chete kana richinge rauya mumba mako, idambudziko iroro. Ndakataura zvakanyanya naana baba vangu vakataura nezuro. For a long time ndanonoka kurara ndichibatwa nevanhu vakasiyana siyana kubva kumativi akasiyana siyana eZimbabwe. Asi chatinoda kutaura ndechekuti pfungwa isingafanirwe kutiperera ipfungwa yekuvaka nyika uye nepfungwa yekubatana. Vazhinji vacho vakuzviona kuti aiwa, tiri kunzi tamba tamba chidembo muswe ndakabata, asi mhuri yeZimbabwe iri kuenda ichimuka. Ndakaadresa nyaya yeland kubva kudhara, ndikakuudzai kuti mabhengi ari kuzokupai maloni, they belong to the Zviganandas. Mabhengi iwayo ari kufacilitata maloni ari mabhengi ari kukontrolwa nezvigananda. It's a smart mechanism yekukutorerai minda yenyu nekuda kwekuti muchapuwa matitle deeds momatenga sekubhadhara kwamuri kuita. Mapedza kudaro monzi wava netitle deed, therefore that title deed yauinayo wakukwanisa kuaccessa loan. Vokupa loni mushure mekuita nzara yemari for a long time. Uchaidya mari iyoyo, but conditions auchashandisa kubhadhara haukwanise kuita abide to those conditions. Zvichakonzera kuti you collateralize those loans through your land. Zoreva izvo kuti on a period yamunenge makaita pamalonzi iwayo ikaita lapse usati wapedza,
munda wava webhengi zvachose, nemamwe manzwi unenge wava munda wezvigananda zviri pamutemo, nekuti wakadya mari yavo ukatadza kubhadhara. Pamwe munofungidzira kuti tichiti system hatizivi zvatiri kutaura. Ndiyo the very system yaita kuti Africa ive iri pairi izvezvi. Ndiyo smart capturing strategy yakashandiswa nevapambe pfumi kudai muchiona Africa isingadevelope seizvozvi. Vakangotambwa zvavakatambwa through World Bank and IMF. Vachibva mukunorwira hondo, vakaenda vasina chunhu, vakanonegotiata independence, vakauya vava mabillionaires. Nyika pachayo yakatanga kukwereteswa mari through World Bank, vachitanga ukama hwavakanga vachigadzirisa wekutenga nekutengeserana. Vakanzi mava nenyika yenyu sevanhu vatema, isusu tava nenyika yedu sevarungu. Asi nekuda kwekuti you are underdeveloped, isusu we are already developed, taakukupai mukana mese mune maprofiles akafanana. Munogona kuuya ku-IMF, mogona kuuya ku-World Bank, mokwereta mari dzekuti mudevelope nyika yenyu. Nekuda kwekuti vaizviziva kuti ukatora tsuro yakafa ukapwa imbwa dzine nzara haisvike kumuridzi. Vakatora mari idzodzo vakatanga kudzidya through corruption. Vamwe vakadziba vachitenga zvakare dzimba back to America and Europe. Vamwe ndo vakavhura ma-offshores account, vamwe vachitenga ma-islands kunze kwenyika. Ava vachingoti tamba tamba chidembo muswe ndakabata. Chavaiitira nguva idzodzo ndechekuziva kuti muchatora ma-billions avari kukweretesai, but you collateralize nezvamuinazvo. Ndo saka muchiona nanhasi tine minda dzichiri mumaoko evarungu, tine ma-mines ari mumaoko evarungu, tine ma-strategic economic sectors anofanirwa kurana nekuchinja upenyu hwevana veZimbabwe zviri mukati mevarungu. Nekuda kwekuti varungu ivavo vainyatsoziva kuti political power ikashaya economic control inonge iri puppetry government. Zviri kuita kuti nyika yedu iregedze kusimuka inyaya yekuti tine government inotichichidzira nekuda kwedzimotokari dzakanaka nekufamba vakagadwa nema-security vakapfeka ma-black suits. Asi chokwadi kana vari mukati mema-offices mavanofanirwa kudeliver kuvana veZimbabwe ndiana mainini, nekuti they are being dictated by the people vavakatora mari kwavari. Vamwe vacho vakaita kuti vakonzere kuva in their control willingly so, nekuti reverence yavainayo pama-ex-colonizers edu is presided over nekuda kwekuti vakapiwa ma-shares ema-companies avasingashandi. Unonzwa munhu achinzi ane shareholding capacity ye-McDonald's. Wakaiwanepi McDonald's yakaitwa kuAmerica? Uneiwanepi shareholding percentage ye-McDonald's? Ndo zvavakange vachipiwa kwedu tinouti munyangwa wekuti unoisa worm pachiredzo wokanda mvura chotanga kupaima, wosvika wodya wochibata wosimudza. Ndo zvazvakaita. Saka tiri kuti kudii is the very same structure yavakushandisa. Vakagadzira mabhengi vobva vatanga kuti Zimbabwe munoshandisa ma-bond notes, imimi muchishandisa mazigi. Ivo kwavanotengesa fuel vanoda $, kwavanoitisa mapassport vanoda $. Kwese kune control yavo vanenge vachida $. Votora ma-$ aya vomaisa mumabanks avo. Imimi mozonzi uyai muchitenga ma-title deeds, mokwereteswa mari. Mari idzodzo dziri kuuya nema-repayment obligations amusingakwanisi ma-conditions.
zvekuti inenge iri guaranteed source yekuti muchafaila. Kana mchinge mafaila munda iwoyo unotorwa nebhengi zviri pamutemo. Bank is being owned by Zvikananda. Ndo zvaita zvakare naivo. They are owing IMF and World Bank. And I munobvunza any African country including Zimbabwe. Zimbabwe yakato blacklistwa. Haichakwanisi kutora. Vakwereta zvinopfuura mwero. Apa havana production iri kuita kuti vaite capacity yekubhadhara. No wonder why muchiona chero maChina vakazara. Zviri kuitika izvi. Varida kuzama kugadzira zvomwe ukama nethe Eastern Bloc kuti vaite bypass ukama husingavashandire weku Western Bloc. Ndava vari kukwereta zvakanyanya ikoko. Uku kuChina kwacho vari kuchinjanisa zvombo zvekurwa vachizvichinjanisa nemaminerals edu. Takaona kuti izvezvi manje kwakauya zvombo zvitsva zvekurwa. Izvozvo zvakaitwa kuita kuti vasimbise the armory yenyika. I don't know kuti vanorwa nani. Ndava zvombo izvozvo ndo zvaakushanda kuparadza ma citizens kana vachida kuprotesta. Asi what I can tell you, vana veZimbabwe, chombo chikuru chinoita kuti chero ani nani atadze kuenderera mberi neudzvanyiriri muviri wenyu. Our bodies are the biggest enemy, the biggest weapons. Ndava hakuna kusiri kufa. Mass demonstration and mass uprising ndo chete inoita kuti nyika yedu yeZimbabwe igone kusununguka. Taona kuti izvezvi vazhinji muri kutambwa nementality. Vana baba vangu vakandiudza nezuro vachitaura kuti mwanangu hausiri kutaura zvekunyepa. Dambudziko ratakaita tabva kuhondo hatina kukwanisa kuti titore vana vakadzidza tivaise muzvinzvimbo zvekuti varane ikonomi. Takaenda kunoshanda kurwa tichirwira nyika. Tadzoka nekusadzidza kwedu takatanga kupanana zvigaro mukati megovernment tisingaziva kuti zvimwe zvacho zvinozi chirere chizokurerawo. Tinavo vakadzidza but takavanyima mukana. Ndo patave izvezvi kusvikira taakunzi Tungwarara ndiye anonzi ndiye the presidential advisor wekuvaka nyika nekupatsanura mari. Isu war veterans tiripo. Ndo zvazvakaita kana nyika ichinge ya capture all the sectors. Saka mhuri yeZimbabwe toda kukutendai nekuda kwekuti ndaireceiva even nezuro ndakareceiva zvakare kuti kuZvimba district ward 33 kwakaitwa a meeting neZANU-PF. District meeting iyo yakaitika. Vanhu vakagona kutaridza resistance. Nekuda kwekuti you are always getting brainwashed. Vanhu vakaratidza resistance. Ndo zvazvinoda. Because whenever oppression is on its height, resistance must become an order. Ndo zvazvakaita. Endererai mberi comrades. Hakuna kusiri kufa. Nyika yedu inogadzirwa nesu. Vamwe vauya vakati vakuru vari kuti havasi kunzwisisa kuti Stole kana achiti system ndiyo the biggest enemy. Ari kureva here kuti ari kupatsanura system neZANU-PF. Chinhu chimwe chete. ZANU-PF nesystem chinhu chimwe chete pakuona kwenyu imimi. Asi chokwadi chandokuudzai pandataura kuti ZANU-PF is a puppet to the West. Ndiri kungodzokorera mashoko akataurwa naIan Smith ekuti chero ndikabva muofisi bhachi rangu richatonga.
Chaaireva ipo paya ndechekuti iye chero mukamubvisa system yacho ichasara ichirana. Ndosaka makaona kuti system yakasara ichishanda ndio yakanga ine template yakashandiswa naiye Smith wacho. Zvekuti kana mukaita resistance kana objection munodzoswa murodhi rezvavanoda nekurova. Ndiyo system yaishandisa abduction and torture, nanhasi munayo abduction and torture. Ndiyo system yaishandisa acid, mugodi weacid nhasi hausati waparadza uriko. Ndiyo system yacho. Ndiyo system yaishandiswa yekuti kana vanhu vasingadi vanosungwa voiswa mumajere opposition leaders. Ndiyo system yacho iriko. Ndo zvatiri kutaura kana tichiti system. System iyoyo yanga itoriko yacho yaitori nani because yakanga ichitombo developa nyika. Iyi yashatira chinhu 1 chekuti iri kutsikirira vanhu, yapedza iri kubira vanhu, yotora zvinhu zvenyika ichiendesa kunze kwenyika. Kusanganisira vari kuba vacho vari kuchengetera zvinhu zvavo kunze kwenyika. Ndakambokutaurirai kuti president wedu nhasi akanzi tiri kufriza maaccounts, anogona kutya kufrizirwa account kupfuura kutya kuri kuita kwekufa kuri kuita vana vari kudriva matrucks asina mabrakes. They can obey the dictates of the colonial masters vachichengetedza loyalty yavo kuti vachengetedze upfumi. Ndava upfumi hwavo hwese huri kunze kwenyika. Ndo patiri kuti pasinazvo izvozvo macomrades. Apa tareceiver kuti Patrick ndo zita rinozikanwa Timothy takataura 2 months back ndichiadresa pano ndakati endai munoona zviri kuitwa paDinson. Kambani iyi iri kumanhizi uko. Pari kuuraiwa vanhu pakambani nekuda kwemaworking conditions. Vana vari kuchema but hatina munhu ari kuda kudavira kana kutorera zvinhu izvi pamoyo. Asi it's fine. Zimbabwe is going to fight for themselves. Vana veZimbabwe vari kuzonozvirwira hondo yavo pachavo. Saka ndo zvazvakaita. Tange tichipihwa V11 nevana verevolution vari paground pakashaika mukoma Timothy. Tinoti mweya wavo ngauzorore murugare. Vanhu vari kuona accident yaitwa ipapo. But muchina ari kuti ko munofanirwa kuenda kunoshanda. Exploitation is just the same as colonization. Vana veZimbabwe, you need to choose your way. Chitiudzai imimi kuti toita sei. Chitiudzai kuti toita sei. Hatikuudzirei zvekuita. Ndosaka tichikusanganisai kuplatform iya kuti mutaurirane. Muchatipa date ndimi kuti toda kuita so musi wakati, tobva takubvumirai kuti itai izvozvo. Kana mati tongoenderera mberi tichingoudzana matambudziko enyika sezvatiri kuita, asi tikakutaura the speed of looting iri kuitika munyika in the next 2 years tova tisina chinhu. Nyika yedu inenge a basket shell. Asi kuti tikuudzirei kuti itai so, hatichaiti izvozvo nekuda kwekuti imimi pachenyu, you must be the couriers of this revolution in your shoulders for it to be successful. Imimi vana veZimbabwe ndimi makufanirwa kutiudza kuti toita sei
tiri kuda kuita zvakati munguva yakati, tobva takubvumirai muenderera mberi. Asi chatinokutaurirai kuti the security sector naiyo iri kuti yes. Matambudziko amuri kusangana nawo akangofanana nematambudziko atiri kusangana nawo. Mwari ngavakuitirei zvakanaka mhuri yeZimbabwe. Imimi vari kunze kwenyika, garaiwo makagadzirira. Izvezvi takaona kuSouth Africa kune protest yakadaidzirwa na10 o'clock makuseni nezuro. I'm going to put a video pano. 10 o'clock makuseni. Mukuru wemataxi akangoti wo all the districts nemaprovinces ese mataxi ngaamire kusvikira Ramaphosa auya kuzoadresa pano. 10 o'clock makuseni. By 2 o'clock hakuna taxi yanga ichafamba. Up until nezuro vanhu vachitozochaisa kudaro. Vari munzvimbo vari kutitaurira kuti taipuwa maV11 evanhu vanga vakaungana vari stranded vasingazive kuti vofamba sei kudzokera kudzimba. That's the level of obedience. Memorandum inonzi yakatambirwa kuti either the Minister of Transport or the President himself ari kuuya kuzoadresa maproblems iwayo kuti nyika igone kufamba kuenda mberi. Until makuseni ano, we were checking with the people vaida kutravela. Vakati hatisiri kukwanisa kutravela, hakuna transport. Hakuna nyika inogadziriswa pasina kubatana. Mukati inini ndikasaenda kubasa vana vangu vanodyei. Namo yomwe airamwirwe sadza inoita kuti nyika iregedze kuenda mberi. Izvezvi tichataura kuti a widespread protest over the justice yatiri kuda pamukomana akafa nezuro nekudriviswa truck isina mabreki. Uchaona umwe tikati vashandi vese vekumamines vari kushandira maChina umbosiyai kuenda kubasa for one day only 12 hours. Umwe anoti tucha achienda ikoko. Ndosaka muchiona kuti vamwe vari kutaura kuti tinofanirwa kuva netimu inodiscipline vasingateereri. But tinotiregedzai kuita izvozvo nekuda kwekuti zvinokonzera chaos. Asi tikazviona zvichiramba zvichienderera mberi kuti we don't have obedience to the dictates of commands, tichavhurira mukana. Tinenge tichitya kakuti inoti munondo panyama yemukoma. Asi you take advantage. So ndichatumira pano maV11 ari kuitika. What happened to the child of the revolution arasikirwa neupenyu. It's a graphic content. Vane moyo mtete musavhura zvenyu because hazvina kumira zvakanaka. Kune vamwe vane moyo mtete musavhura ma videos maviri andichaisa pano mazviti.